Dambudziko ratinaro nderikushandisa mishonga nemafertilizer nembeu dzakauchikwa, zvinova zvakanganisa ivhu redu muZimbabwe. Zvakare, kushandiswa kwemichina mihombe inotsindira ivhu redu uye kurima rudzi rumwe chete rwembesa idambudziko nokuti zvinokanganisa ivhu redu. Takatarisa dambudziko iri, takaona kuti tofanirwa kuchinja mafungiro nemarimiro atinoita, toshandisa nzira dzedu dzechinyakare dzaiitwa namadzitateguru edu, tichidzidzisa nharaunda yedu machengetero embeu dzedu dzechinyakare nekurima tichisanganisa mbesa, zvinobetsera kupa gohwo guru, nokuti mbeu idzi ndidzo dzinoenderana nevhu yedu, ndidzo dzinoenderana nenharaunda dzedu. Saka tinowana gohwo riri nani. Madziteteguru edu airima achisanganisa mbeu dzakasiyana siyana, zvaibetsera kuchengetedza ivhu nekupa kudya kuvhu, nokuti taisanganisa mbeu dzimwe dzaipawo kudya kuivhu redu, zvobatsira kuti ivhu redu rigone kutipa gohwo rakanaka nekukudza mbeu zvakanaka.